Ndo machenero akaita mugwagwa. Tiri pashowground. Mabhazi aripo anotakura Bulawayo ari kufamba. Vanhu vari kutakurwa ndovasina kuuya nehuwandu. Mabhazi akawanda kudarika vanhu. Apa mugwagwa nditori ndega zvangu apa, semaonero amuri kuita. Asi hazvisiitika munguva dzino, zvakasiyana. Sekutaura kwataita, heavy police presence. Aiwa, mapurisa akazara, akadyarana dyarana mumugwagwa. Motokari hamuna. Ndofunga semaonero amuri kuita, dziri kupinda muHarare dziriko, yes, asi ishoma. Munguva ineyi ingadai mugwagwa yakazarisa isingatombofambika, asi semaonero amuri kuita, aiwa, motokari ishoma dziri kubuda, shoma shoma, dziri kupinda ishoma zvakare. Hadzisi kuuya semazuva ese, hadzisi kufamba sezvadzinogara dzichiita. Dai muno mukamboitwa malessons ekudhiraivha. Maonero amuri kuita, muri kuona nemotokari yewhite anongoramba ari kuinner lane ikokoko, achivhara dzimwe motokari dzinoda kuenda hadzo kwadzinenge dzichienda. Ndipo paya pamunozopedzisa makona kuine congestion, asi congestion yacho kuine mota shoma shoma dzinenge dziripo, nekuti munhu anenge achidhiraivhira divi risiri rake, otoomesa musoro akangodaro. Ndo mamiriro azvakaita muguta guru reHarare. Warren Park robots, hakuna dzimotokari pano apa. Motokari dzechida kupinda mutauni dzinenge dzakawandisa. Naizvozvo semaonero amuri kuita, hakuna motokari, hadzina kuwanda, hadzina kuwanda zvachose. Ndofunga vari kuona dzimwe dzakapaka patadarika apo, pane dzakatopaka dziri padzimba zvadzo, dzichiri mucar park. Vanhu vanenge vachida kumboita. Motokari dziri kubuda muguta reHarare ishoma shoma, dziri kupinda ndo dzakawanda. Hongu, that one is normal, pakuti mazuva mazhinji vanhu vanenge vachienda kuHarare kumabasa, vanenge vachibuda vanenge vari vashoma, asi chienzanisa nemazuva ese, aiwa, zvakasiyana. Hatidi kunyeperana idzi izvozvi. Zvekuti unoona motokari mbiri, nhatu mumugwagwa weBulawayo, haa, kwete, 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 handizvo. Close to zero, close to zero. Motokari dzirimo, yes, asi ishoma shoma pane dzatinoziva dziri muna Bulawayo Road. Vanhu havasi kufamba, vanhu havasi kuenda kumabasa. Tiri kukupai ka maupdates ekuti zvakamira sei muguta reHarare. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Iye zvinezvi tiri paMr Maplanga, tichitakananga road yeBulawayo kuti tikuratidzei kuti zvakamira sei. Asi zvamuri kuona ndo chokwadi. Tingawedzere kana kushomekesa, asi zviri kutotaurwa nemufananidzo izvozvi ndo chokwadi chiri paground. Hatigadzire dzimotokari kuti nditi apo pane mota, apo hapana, kwete, asi ndo zviripo paground. Motokari zhinji hadzina kuenda kumabasa, motokari zhinji hadzina kupinda 1 2 testing. Saka chandingangoda kutaura ndechekuti there is confusion kuvanhu vakawanda, whether voenda kubasa here kana kuti voregedza. Warren Park roundabout ndopatava. Ndofunga muri kuzviona, mugwagwa wakachena, hakuna dzimotokari dzakawanda. Kombi iri kudii kwangu yakazara mavegetables. Ndofunga ndova yakazvosemataurana ndichiita kuti vamwe vanomukira maindigenous ka kuti vadzoke vachitengesa zvirimwa zvavo zvavanenge vahodha kumusika mukuru weMbare, vowana chouviri vari padzimba dzavo. Asi kwozoitawo vamwe vari kuenda kumabasa. Kumabasa ikoko, kudai maattendance register achizoburitswa hawo kumembers of the public, maiona kuti ruzhinji haruna kuuya, ruzhinji rwagara kudzimba. This is the Bulawayo road for you. It's mumugwagwa. Ndozvandingade kutaura pari zvino, tichikuratidzai ka mamiriro akaita Bulawayo road. Motokari dziriko, yes, asi motokari dzacho dziriko ishoma shoma, ishoma shoma. Mugwagwa utori close to empty tichienzanisa nemaziro atinoita. Close to empty Bulawayo road, close to empty Bulawayo road. This is Kuwadzana roundabout. This is what you can see. Motokari dziriko apo neapo, unodziona. Ona vemakombi hatombozive kuti roundabout inoitwa semirai. Timbomuridzira huta adzidze kakufamba. Vanoita kunge dofo. Ungati murodhi hamuna traffic, uri kungomhanya chete, kungokata vamwe vanhu.